Nungamiro yekuti pagwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndivo vakatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mzimire maberekana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba honguka kusangana kwatiri kuita nhasi uno tiri Manicaland province ndofunga muri kuzviona ndiri pamusoro pemvura Pungwe river nauya tafambira kuno kamuri yeZimbabwe ndeye mwanasikana akanyura murwizi irwo runo auya nemukomana wake vaichifamba vachitandara zvavo murudo. Asika rufu rwaitika ndo pakatanga nhau yacho yese vabereki vakuti aiwaka wedu mwana unotorora avo vachiti tinoroora chi vanhu vainge vari pamafaro kusvika kana kuvigwa kwacho kwakaita mutauro ndio nhau yatoda kukupai zuva ranhasi. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Semaonera muri kuita ndafamba ndiri ndega panapa nekuti soko sitina kuti timire tese panapa soko munomuziva anogona kutongotorwa futi tikazopesa takuita imwe nhau saka zviri nani ange achimira ega achitaura nemi. Siyalibingelela muleZimbabwe siyalibingelela sihlobo esithandekayo ukuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga sihlangana njalo sisehawuna ngale nthemba labona ukuthi hayi sisemanzini silapho kuPungwe river. Kodwa indaba esilethe lapha indaba elusizi kayisondaba echazayo singaxolisa ngoba these days sibuya le ndaba ezizisusizi elamigama ngothando class libona simi kanje kule ndaba eyomfana lonkazana kuthiwa babuyile ngapha nthemba labona ukuthi indawo yakhona inhlo ukuthi la ungafisa ukuthi ubuye ukuzozidlalela uzikholisela ubona inature ngoba inhle kakhulu babuye besethandweni besizolibaziswa bengapha kodwa bathe ekudlaleni kwakhona begcina bengene emanzini bebhukutsha unkazana wagcina sehamba sethathwa ngamanzi indaba esithe sibi ukuthi sizozwisisa ukuthi kwahamba njani kodwa ekwenzakaleni kwayo kuthiwa khona izihlobo zendoda lezomfazi babe lokuxabana phela sokusithwa hayi phela umntwana ufile ehambe lo mntwana wenyu sokumele limulobole enjalo laba bathi hayibo silobola njani abantwana bebesithandana kodwa bebengakalobolani so yindaba esilethe lapho ukuthi sizokuzwa ukuthi kanti kuhamba njani wayibe sithi alobole ubele sisu yini kumbe kuhambe njani. Njengoba ngesikhathi zonke lingekele ukulike lokushare lokusubscribe phela ku Drewmas Media ngoba i Drewmas Media will always take you to another level. Inedzidziso ine nungamiro yekuti pagwara reupenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori ndipo ndakangwaona chete ndibva ndazo wachiri kuenda asi bati pakuzodzoka manje ndipo ndakazozwa pane musikana adeni anyura papungwa apa. Oreiti pamakava waona vangu vari vangani? Wanga vari 3.
Vasikana vaviri nemukomana umwe. Alright, wanga uri muzera upi? Tingati zera racho pane wanga musikana ari hapo. Iye ane mwiri ari mutsvuku. Saka pamakavaona vaibva kuchikoro kana kuti vaingofambawo zvavo iri weekend? Wanga utobva kuchikoro ngoti anga atozi anga abva kunyora examination yekupedzisira. Ndipo wakabva wandobva pachikoro bva wandouya kuno kustage. So pakunyora zvakaitika kwenguva yakareba sei vari ikwepo? Mate. Inguva yakareba sei kubva pamakavaona vachienda nepamakazonzwa kuti vanyura zvakatora nguva yakareba sei? For 30 minutes ndipo ndakazoziswa. Right, asi mimi sekuziva kwenyu madziva enyu, dziva ravanga vari kunosimboendwa nevanhu here, madziva anoyera here kana chingori rwizi kana takatadza kuswima chete? Kuzusa akata kutadza kuswima abva angodzika pasi pemvura ndipo pakazodaidzwa uyu wana mai wemusika apa wachibva wazomhanya kodini konyura imba ndazoteerawo mandasvikawo ipapo ari kubudiswa asi apa akazobuda ndipo akanga kupupa furo neropa mumhino. Okay, asi dziva iroro idziva rinotonyura uyezve kune zviitiko zvinomboitika zvakadaro here? Ipapo handisandapapa zvangu pakashata asi but kaitire kacho pari dhipi pakanyanyodzika. Zvakaita musikana isusu takuzobvunzisa edu tasvika ipapapo pane mukomana iyeyo. Mukomana akati ndauya kutenga madhumbe angu. Saka ndauya kutenga madhumbe tichipinda paground rendege ndakasangana nevasikana avo. Vasikana vati atoda kuperekedza noti isusu kwamurara atikudiba atikuziba. Saka zvadaro vasikana wakabva wangouya wese wakauya bva kurosa kudayo kubira pamudhebhedhebhe apo. Wabira pamudhebhedhebhe wakabvenda uri pamberi panyamwanga apo. Waona panyamwanga bva uchidzoka pakudzoka manje zvazi nemukomana takuchida kubira apa pavasikana voti mukomana anoziva zvekunoko tinozogezera pamusoro apo mukomana aidaro kutaura musikana iyoyo zvikazi saka hande ipapapo nasikana vatora namapika waripo ipapapo. Saka mukomana ati mukomana inini kusambira ndinogona asi handisida kusambira ba. Mumwe wacho musikana akati inini kusambira ndinogona iyeyo akati kusambira ndiba yandigoniba. Saka zvadaro mukomana akapinda mvura achibva abuda musikana anoti ndinogona kusambira achibva apinda uye achibva ati mese matotota saka ini ndakudiniwo ndakupindawo. Saka pakazopinda uyu musikana uyu mwanga aripo akati ndakafungidzira kuti uyu anogona kudi kusambira. Saka akangotera kekutanga achibva andibata saka ndakazwa andikunda ndakabuda. Saka ndabuda kudaro uyu akabva atera mukomana vati musikana uyu hakusi kunyorera kwakuita. Saka pakapinda mvura iye ati akapinda akabata muromo kudaro musikana iye akazonyura iye. Saka akabata muromo kudaro akasunzwa maoko. Saka isusu kusvika kwatakaita papa tafunza kuti pamwe mvura ndiyakurumidza kupinda ngepai nemhino yakakurumidza kunira mapapu nekuti paakangobuditswa mvura zvadaro aringori apinda mvura muka akadzika pasi pemvura. Adzika pasi pemvura akadedza kamusikana kepachimuchenga apo kaigeza maplate kamusikana kakadzika kakamubata kakatadza kumusimudza ari pasi pemvura. Ndopo wadaidzira wabva wadaidzira kuti tikumbiro heyopi pane munhu angari pamudhebhedhebhe apo. Munhu abva ati handikwanisiba kumubatsira. Vaona kamwana kaibva pasendebhero apo pachikoro achibva katumwa panapa kamusikana kaka ndo kakazouya panapa kachibva kadaidza vanhu panapa kuti uyai pane kamwana kanyora. Saka isusu takamhanya tifunza kuti kamwana kadiki diki katinoziva bati musikana mukuru. Saka patakasvika takasvika paine vamwe wangu vanhu vanga kutodini kumubatsira kubuditsa toni iye zvari musikana mukuru kubuditsa kwaakaitwa kumubata mudumbu mamusina mvura abva ngoti furo mukanwa neropa mumhino zvazvangobuda. Zvadaro vanhu kukanya zvakashaya kungofuridza zvakashaya basa kwakungomutakura kuya naye. Saka kuya naye kwaakaita apa akangoti pidi mumaziso ake kahwani isu vatangoti ini handichaendiba kuchipatara vangoti nawo akaenda zvangopfura zvakadaro. Ipopa chatakada kuzana chekuti zvinezvi chii chinogona kunge chakaitika panoyera here pakambonyuramwa munhu here rimwe gore kana kuti mazira munoita chidziva ichocho? Inini mazira ndinoita ka patori panogezera varume
ipo papo panotosambira vanhu asi ini chandakaona ndechekuti musikana akakundwa nemvura yakanera mapapu ndomaonera ndakazviita noti panotogezera vanhu pakadzama asi panogezera varume ndo vanogezera ipapapo koko pakuzotadza kuburitsika ari pasi chichaitika kuti atadze kusumudzwa imvura yakagara mvura iya yakaita zvekugara inofamba asi kusvika ipapapo ka rakadzama dziva irorero saka iye kudzika kwakaita pasi pemvura ka haana kumwa mvura haana kudini kana titi kurema kwake kuti titi chinhu chakamubaya here ari mvura imomo kana kuti akatorwa nenjuzu here hatinozoziva noti hapana akazokwanisa kutaura naye bamusikana iye panonzi pandikoni panoera pamasanga anosangana chirungu napungwe panotazizozi pane njuzu iripo kutadza kusambira kwemusikana vanhu vanga vasingagoni kuswima vanhu vavakashidzwa ngori padhuze tuwana twaigona kuswima asi twakatoita failing to raise him up so thats wakaita first aid munhu kana amwira mvura anorutsa mvura hapana chakabuda so it's a method as you're thinking yes injuzu because njuzu kazhinji dzinotora vanhu vanobva kure wemumutana adzibatiba ndinganyeperesa nyambodza ndio kunyorora anga akapfeka chii musikana uyu hembe musikana anga ane hembe dzake nepende break the moment she was carried by these boys who god school uniform yepa passet ones pekudzika panyama wana we are there kona uyatiri kunzwa yekuti mukomana uyu aidanana nemusikana uyezve kuti pakufa kwake zviri kunzi vabereki vaitaura kuti isusu mwana wedu munototanga maroora tisati tamuviga makamboinzwawo here nhau iyo yakatotaurika musi wacho itozi musikana aidanana ito kwazive kana wazomuroora gara naye wega isusu hatisumudaba kuti aite murooro wedu takandoizondotaurwa nevanhu aitobvawo samuya ndoza vana vakabva kuvaona kuno kwatowaziba takatoshandiswa mwana wedu tikazozva kamwana kuchikoro kanofundawo kupaseti wanzikasa ndomuziva uyu mukomana wake kanofunda ikoko Alright, ndanzwa muchiti ndewekure njuzu dzinowanzotora vanenge vachibva kure kochi chinenge chaitika ipapo chiwanhu chinotaurwa nevakuru vedu kunongoti kwazi njuzu saimbotorawo nemunharaunda ba ingotorawo wabva kosamoya usingazivi madziva ekunokuba. Alright, chiitiko chakadai chakatomboitika here munzvimbo ino yekuti vanhu vanongotorwa nenjuzu? Chingonyaitikira kuzasi uko kuna ana pungwe aita wide maningi uko kunoku kumusoro kuno hachinyanyoitika ba. Zvinowanzoitika paita sei vanhu vachingoshambira vachingogezere kana kuti pane zvinenge zvakanganiswa? Zvingodini apa pane zvakanganisika dii zvieraera. Alright, saka hapana here vanhu vanoziva chivanhu, tingati vanhu vakuru vanoziva zvavanoita pachitange paitika chiitiko chakadaro? Vatoriko vakuru vanoziva vanotaura kuti kana paitika chinhu chakadaro musakurumidza kuchema kuburitsa musodzi, zvinoenda mberi mukangonyarara zvakaita njuzu munhu anosununga anobuda ari mupenyu otherwise anobuda atova prophet. Alright, saka mukufa kwemwana uyu panga pachemwa? Hapana wakachema ba. Mukomana ndiye akachema aita panicking kuti musikana wangu andana naye kuhani morning aenda pakanguva yakaoma ndiye akachema mukomana wacho. Alright, ndanzwa muchiti rwizi runonzi handikoni, zita iroro rakabva kupi? Paiwa nevanhu vanouya kupasika zviratidzo vanobva kure kure vachigeza pa vakanga anyura mvura aiti handipakoni vapangozi handikoni. Achford ndaru akanga amira pamudhebhudhebhu achida kuenda kumba akadzwarwa akadaidzwa nekamukomana kana 11 years achinzi pinda uone pane munhu anyura anoti mama ndakapinda murwizi katatu kekutanga ndakapinda ndakuona munhu kechipira ndena kechitatu ndipo pakakwanisa kumuona ari pasi pemvura ndika akamwa akahembe akabuda naye kunze but iye anoti chimisikidzo chaakaona aisa munhu uyu mumuno make makanga mune furu mune mukanwa zvairatidza kuti munhu yapasisina ndizvo andingakwanisa kutaura. Alright, ari kutaura kuti akamuona ari pasi akagara akarara kana kuti angatobatwa neivhu repasi? Anga akaita zvekurara kunge munhu yakarara pambedha akadai so ndomaonera akamuita pari mumvura.
zvekuti pakumuona anga asina kana kushama zvekuratidza kuti mvura yaigona kunge ichipindawo mukati. Aiwa, pasina mvura imboratidza kupinda ipapo. Notabuda kunze pakatorwa nejecha kana chihana chakarutsa mwana iyeyo. Saka mimi kufunga kwenyu chii chakaitika? Anofanira kunge akasangana netsaona nemvura, inofanira kunge iri njuzu yakasangana naye mumvura imomo. Alright, saka hapana here zvimwe zvamukazoedza kuita since changa chachivana? Hatina chatiri kukwanisa kuita nokuti vanhu munongoziva kuti vazhinji kuita chitendero akangoti aburitswa imomo vangokwanisa kuti vaende naye kuhospital but vasvika padani po mwana yakabvanza akazongoburitsa ropa bva tonzi afa. Alright, saka tingati imimi mwana wenyu akapinda akanonyurura munhu anga ari mukati, iye sei akatorwa nenjuzu mukufunga kwenyu kana kuti akaurayiwa nenjuzu? Vanhu ava ndikuona kwandinoita ndidya vakanotora mapictures pasingabvume rwe nemvura nezvemvura ndochinhu chandoona chimisikidzo chinofanira kunge chakaita kuti vapinde mutsaona. Ko ichokwadi here zvekunzi hanzi anga nemabhengos zvine chekuita nemvura here? Zvinogona kudaro njuzu haidiwa, ungonzwa kwatinoita njuzu haizvidiwa. Asi tinomboona kavaive vanoti tine manjuzu vanenge vachiita izvozvo zvemabhengos zvakangodaro, saka inganzi ndo zvakakonzeresa here? Zvizikanwa chii chakakonzeresa izvo zvinozikanwa naMwari zvamakundibvunza. Inini ruzivo wandoziva hangu munjuzu vanoti munhu anofanira kupinda une watch kana kuti manecklace. Ende njuzu haidi hembe ine mawara. Saka ndinofungidza kuti ndo zvakaita kuti akasikotowa ngekuti auri kuti tatakabatana mukomana nemusikana, musikana abva apinda akutadza wakabva dayo kuda kubatwa maoko uyu batotanga kutodhonzewa mukati. Saka mukomana ndo paakabva atsveta musikana kuratidza kuti musikana anga akutoenda. Njuzu haitodiba izvozvo zvekunga zvinhu zvine mawara. Ndikaenda kuso ndakadai ma1. Munenge makatochaya. Iya ndinotokutaurira izvi. Aiwa, mukomana ndiye anga ine mawara. Musikana anga akapfeka uniform. Mukomana anga asiri pauba. Saka mukomana akadi yekutorwa musikana achisara. Zvakaitika musikana ndiye anga ari mberi kune mvura. Saka njuzu yakaita advantage yekutora munhu anga ari mukati. Njuzu aitore munhu inenge ichida here zvisinei nekuti ari kumberi kana kuti ari kumashure? Mukangonyangadza muri mese imomo munongogona kungotsakatika mese, hazvinei kuti wanyangadza kana kuti hauna ushaisha. Cheinongoita badzi kutora munhu uri easy kutora. Alright, saka imimi vana venyu vanotomboenda here ikoko vachimbonogeza kana kusvima kana kunochera mvura kana ngonotambira ikoko sevana? Sevana paitogezewa kana paigezwa padhemu revarume paunotogezera hawo, asi kugara kana mvura yazara wanenge waitoti wana watodikana ipapo bange kuti akasike kutangaba panomwe wakatombotowa futi ipapa achiri mudiki 2 years. Nauye kunetsana kwemhuri mbiri idzi makamboinzwa here kana makainzwa makanzwa kuti chii? Inini papa handina ruzivo ba. Ipapo pekundonetsana kwawo inini handinoziva hangu ba. Asi ndakazondozwawo kuti wakasvika panapa iwo wabereka wacho wemusikana newemukomana. Waibva wati musikana nemukomana wanga wakudana nasi anga akatoziviswa kumba kwemumwe. Mukomana anga akatoziisa kumba kwemusikana. Ndo mazira hangu ndiroita. Kuziviswa zvichireva kuti vanga vakatomborara vese here? Ipapo hapo zvingagona kudaro semunhu wakutozikanwa. Muziva vana vedu vechipwera wangondoti kana wakatoona kuti ndakutozikana kana kuti takutofambidzana wanenge wakutoita advantage yekuti pamwe hausunyatsaundidaba kana kuti uri undida ndiratidze kuti uri undida here kana kuti hausundidaba. Saka tingati vabereka vakuti vazoti kune vemukomana vabva varora mwana kuti anga nepamuviri here kana kuti kwete? Anga asimborina pamuviri ba, anga asati ane pamuviri ba. Munhu angatori pachikoro asi kuti ongorumirirana kuti uye apedzei chikoro. Mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Wewerere nje tokumbira shumba onakanda kutenderere
pagwara reupenyu. Aindozi forget nyambodza asi ndonyanya kushandisa rekuzimatropa nickname zvakaitika ndakangozwa kuti mwana anyura tiri kwamurara patatomhanya kutouya saka takamhanya tofunga kuti kaECD eimaika mwana kadi titoye tosvika apa pana munhu tichisvika patiri pana vakachitasa pamusoro kuona pane mukomana wana akatanga kusvika akuburitsa nemukomana wacho musikana patatomhanya tatasvika kuti panochita chituku kusvika ipo tachibatsira kusisa pasaiti patamboda gujura tarutse mvura hapana mvura yakabuda tatora majecha nekutora pasi kwakuchaya nemajecha padombo hapana mvura yakabuda avanhu vazongosvika wanga kwatowanda patakada kudaiso kona pabuda mafurondo neropa mhino tototi ngatibve panapa asi day before papane 4 days takatakura fertilizer kubva pamurara pakukwidza kumusoro ndakudzoka nandatsvanda kuti arigani mbodini ndimbozvidire hangu apa pane matombo apa pamusoro apa ndakati bvisa hembe kudai pandazwa musana kwangu kuti kuti ngoenda tsvariwa nemuti panangoti ndirozvishidzira mandageza maoko pakaita shizha rakabva kumusoro kudzika kudai soita kunge bhoti ruri kufamba inozotombosambira pa ndatoti arigensiyana zvanangogeza maoko andadida fesa ndatobveka pa saka pakangoita musikana ipa zvakaitika ipa ndakangokasikongomhanyisa bhorenzi dzeshizha riya ndikati ngatibve panapa kumana tibude kunsoko vatatomushaka vatatofamba touya kudai atatobuda pamvura patangotrembodaita festi daidai ataona kuti hapana chichaiba hamba munhu ngaendo chipatara zvanga chirongodziya asangasuruvhe mango buda furo rungobuda vatatomutakura futi vanhu vanonga vachishaka patangoramba takangobata mutangodai kutobira vatatosvika kumisa mumota vaenda kuchipatara kuzozva nguva isipo kutozva kuti musikana yadu hatisiya. Okay, ini ndonzi Memory Msenguri. Ndogara kumhiri ikoku totobirawo napo. Ndiriwo grade 4. Tichitori kuprimary takatombopasambirawo. But hapana chakaitika kana kuti wani wedu akatorwa hapana. But izvezvi takutoshamisika kuti vanga vashanya vakatorwa patazoona kuti ashaika chichi. Ndakazotengwawo zvekunzwawo. Asi zvakatotirwadzawo semumwe wedu atainge tanyora naye form 4. Chokwadi here kuti apo pataona pari kuyambuka nemadhongi apo ndopaiyambuka nevanhu? Ndopataiyambuka napo ichi chisati chawakwa baichi taiyambuka napo isusu tichibvawo chikoro pasati pawagadzirwa chimudhebhudhebhu shombe baichi. Chakawakwa rini? This year, but maybe muna November mumu ndoma chakaya tisati tanyora besusu takudawo konyora mazama edu emafomu ndopa chakaya. Saka imimi maiyambuka maitoyambuka nemadhongi kana kuti maitoyambuka makadaro motanga matota mozonochinjira umberi ko kana mvura yazara yawanda maita sei? Taitotanga tabvisa bhutsu totobvisa bhutsu toisa mubhegi then totodini totanga kuyambuka kana mvura yakatowandawo tototorawo miti dzekubira nadzo kana pane madhongiwo then tokwirawo kana tawanawo anotibatsirawo kuti tibire papo then tobatsirwawo. Don't forget to subscribe to Drewmas Media and remember, Drewmas Media taking you to another level. Pana 2 years ba. Angotedzana kuti wachiuya pano futi bozi wakumana bhora ngochibva pa team abandisi. Saka pakaitika accident saona. Vanhu vakaenda akakwara. Asi uyu akafira mumvura mu yanga ingorichi. Angori 2 anga ine mukomana wake apo swimming. Saka mukomana musikana akatsvedza vapinda pai mumvura. Musikana atsvedza pinda mumvura. Mukomana akamboita private achidowedza unyura iye anga asingagoni kusambira. Saka akazouya kuno kutsvaga vanhu vanodi vanonyura munhu akatorwawo machufema but munhu akafira munzira kuenda kuchipatara. Ndishoti ndo zvakaitika. Tenda kunzwa pane amuti akadonha uyu chichakaitika. Kudonha kwakaita uyu akatsikirwa nemasimbi. Kuguka kwaita waya dzefootbridge. Saka papaine more than 200 people on top of the bridge. Saka iro richivakwa iri chichiripo ichi. Rimwe racho raripo after iri sati rapo. Iro rakazotowakwa iri
mushure menge raripo radonha rakwadza vanhu umwe wacho ndotengesa maairtime panapa vatori mainjari zvokuti akana kusenza vachasenzi zvekuti kana vamwe wacho vakatoremara mumaoko vamwe musoro vamwe kutoparareba vakawanda vafana vakanyorwa vakawandisa sereka kusabhadhaza akarohwa nemajechi haangasina kumbomwirira mvura mudumbu saka akatorohwa nemajechi amvura yavaita zobuda because angasina mvura but vanhu vakakumidza kuchema chema because njuzu haidi because rwiza runomira mushuri nenjuzu gona kushambira kuswima kana zvaoma tinoshambira kana rwakazara sei ndo takakurira kunoko. Saka pane chitiko chakaitika chemwana manga muri kuti nekuti tanzwa kuti pane hwana akazononunura mukomana hwani wese tongoti wese vakurira kuno wese vamuri kuona kuswima vanogona because vantu vanotobata fishi imomo vanotogadzira zvimabhodhi zvavo zvemabhanana zviya zvekutoti mvura yakazara vanorowa even ini kana ndimbokuroverei 2 minutes ngoti da mumboone zvatinoita. Ndozi Mr. Mukupe nickname ndozi Botito first name yangu ndine ya Mukupe. Just vangu ndofunga wadino ndavhunduka kuti vanhu vari pari kuitei ndizoziva baba ndini bookman. Zvamubvunza zvakaitika accident yekutanga pamudeptepu haisiba iyi second yekutanga vaneka tikasvika pavaneka muchaona vaneka muchatitora tomborova mvura yedu yekutanga yakadonha ndiripo 1999 samukana pakazi 2000 imwe yacho kutanga mukadzi wacho yekutanga yacho yakadonha ndiripo tikarwira tikabudisa vanhu mvura wakabudisa mari tikazogadzira imwe another footbridge yeyo takaisesa masengeri tichibira napa. After that takazoya masoja anga nekembe yawo panapa ndikona apa masoja ndio akagadzira wakadambuka. Then is this one third one iripo iyi yakagadzirwa ndigodhaka anozi Murungu anozi Godhaka Murungu anoziva kuti magesi ndi akapererwa anoisa magesi kuno ndo zvaita zvoti apa. Saka tikati amangani mabhiji kugadzirwa chidona toti this one is third pane one yekutanga rakadonha todzokera chi2 iri ndosati radonha parakabvokeswa zvinezvi. Tikati kusasimba kumabhiji kana pane zvinenge zvichiitika aiwa apa isusu zvatinoziva isusu mumakore takaita inyaya yekuti apa pane share yenjuzu rinotonesa patone nezita ndinozi pakufa nehanga pahanga vanhu vakatopera pane njuzu iyo pane kachitsuwa tikasvika pa tichakuratidzai kuti ndepanapa tichopinda mvura tosvika pakatori seni hangu neshare yenjuzu inosvike pa matanga mati kufa nechi kufa komunozi pahanga kufa nehanga zvaireve ichi chanchaitika munhu akatorwe papa kuzi pazozi pahanga pane panzi panonzi handikoni tichapanga ndikatikwenda here tokuratidzai pese pamunoda pese munotoona topinda papo sati chireba chii chakaita kuti panzi handikoni hapakonekiba ngepekuti njuzu iripo inotoshisa nekudzika kunatswa kudhipa pane dhipi yekuti kana chinhu chenyu chikwanisa kutora chikamera chinotora chikwanisa kuona mamita zadzika pasi munoti munhu aenda kuro asadzoka. Alright, saka apana here vanhu vanoziva chivanhu vemunomo kuitira panenge paitika zviitiko zvakadai vanoziva kuti zvinofambiswa sei kana kuti vanogona kutanga vazivisa vanhu munharaunda kuti pane chiitiko chinogona kuitika kana njuzu dzakatsamwa vachiudza vakuru vemunomo. Alright, zvinoitika bozi patiri kutaura pese apa pagara paitogeza vanhu kanodini kwakupinda so mumwe otoshamisika kuti ndo zvinoitika pera kati nyaya yekuti zvakudhipenda kuti mudzime yako yakasimba sei otherwise panonga pane kumusha kwenyu pane wrong bozi munhu akafa apo ndiyega akafa vanhu ese vakaita since wekutanga unombouraya munhu iwo isekendi hai zvinogona kuitika zvakafana ndogona kupinda mvura mhandishaya mugonotiza nechikamera chenyu ndozosara hangu ndibuda. Alright, saka nyaya yatiri kunzwa ndeyechokwadi here yekuti vabereki vemusikana vaida kuti vemukomana varore musikana iye akafa. That one is the truth. Sei vaidaro? Aiwa handizokwanisi kutonga bozi anogara nawo dare racho. Alright, tingati musikana anga ane pamuviri here zvokuti anganzi ngaarorwe acho mukadzi wake? Zvinoitsa nyaya pamuviri zvavanoda kuti muri musikana imwe konongonyepa nepamwiri zvamakaita zvivanapa saka izvo zvinonetsa zvakuda muridzi wacho ojustify yega izvo achaitiba bozi munhu wacho akanyara yakanyara satoda itase I don't know if I'm wrong
Can you make check me? That's a boys or Musikana on Buzi Musikana. So we don't know continue to didn't know boys, you know it. Rod Papa got in the number with a wood and the Goguti. You resort at dinner that Asamun there are nice. That one is very good. But in the other ways, much. And one do to fear a buru. Miro yekuti pakwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Mazvinzwa kamhuri yeZimbabwe ndiyo nhau iri kutaurika, ndiyo nhau yakaitika. Naizvozvo tazotiregedzai tichienda kuchikoro, kumuridzi wechikoro anova ndiye ane mwanakomana akange aenda nemwanasikana kumvura ndokunonyura. Zvisinei tasvika muridzi wechikoro chacho asipo, naizvozvo hatina kukwanisa kuti tinge tichikwanisa kutaura nemwana wake. Naizvozvo tazosimudzira rwendo zvakare ndokuenda pamba pababa vemwanasikana akashayika. Vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tikagosvika zvakare zvichinzi vakafamba rwendo. Naizvozvo motarisira muri yeZimbabwe patinenge tadzokera zvekukuhauna tikawana muridzi dziripo, tinenge tichikupai part 2 yenhau iyoyi. Ndinovimba muri yeZimbabwe, madzidzawo zviviri zvitatu kubva panhau yatakupai zuva ranhasi. Ndosaka tichitika Drewmas Media ine dzidziso, Drewmas Media inotipa gwara reupenyu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndakamira Sokostina uyo ambomhanya kumagirosa kunotsvaga mvura yekunwa. Aiwa, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Nzvimbo ino inopisa zvikurusa zvekuti ukafamba usina mvura, aiwa, unenge uri panguva yakaoma. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese tinokurudzirai kamuri yeZimbabwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndinovimba tichakuramba tichikupai nhau dziri kuitika munyika dzakasiyana siyana. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.